Ndichikutambirai zvekare pano pahadzira re263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe nekutena on the notification bell. Vadikani, ndatichilaikaika this video kuti video rino rifambe kune hama neshamwari. Malikes anotibatsira kuti video rino iri ringe richiendeswa kune avo veruzhinji vanenge vasati vaona this video. Update yandinayo iupdate iri kuenderana nechechi yeZayoja. Chichamboitika kuZayoja, pane audio iri kutenderera mastreets esocial media iri kuenderana nemanudzu pics. Ndo audio iri kutenderera mastreets esocial media vichinzi hanzi chiko chiri kuitika kuZayoja. Ndazoona vamwe vachiti aiwa audio iyi kai vapanduke vari kuita zvinhu izvi zviitike, hanzi vapanduke. Hanzi yakabva kunyaya yekutengerwa zvemota, mota inyewe takaramba mota, ndo mubudiro wakutoita nyaya yachona ine, ndo mutendero wazviri kuita. Zviri kunzi elder vekuchechi yeZayoja vane manudzu pic akachengetwa. So dati muone munzwe audio, wapedza kunzwa audio tazvo unofunga comment section kuti ndezvaMwari here izvi kana kuti rwangove ruvengo rwekuvenga chechi yeZayoja. Ini sahatirari ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, hatidziwedzeredze kana kudzitapudza. Much love. At the messages that I'm forwarding you on your Facebook. Then that's what I'm nani ndikati ona elder ama delete. Okay, usho. Aba tuma delete usho. Aba delete ese usho. Do chat like a delete. In this Facebook, so I don't see things on Facebook. No, but mistake yaitaka ndanama download mamwe acho aya. Okay. Abba manya kunombloka achitomuudza kuti hai makadi apafandiwe, I beg you musaudza vanhu nyaya dzenemi mukati, just stop it. I was just called nemunhu and anditi mubatsire, she's not even my friend, not even our church, but mukaudza nyaya idzodzo don't know kuti zvorevei. I think you need to respect me and not to talk about nevanhu do not do anything wrong. Ava vanga vakutonyetsana, but I've got audios and ndine manudes picture aelder mama vachitoita bonde vese. Okay. Saka mukangondifaindira hangu kuti ndiani mufundisi wake kuUK. No, they've blocked me. No, they've blocked me. No, you don't have to ask him. I will know kuUK anogona kukuudza. No, I don't have. You can record me. Is to leave Zayoja. I spoke to our Gangata more than 10 times to his house. Can I come back? Can I come back? You can ask him tomorrow. I spoke to our Gangata. You can ask him more than 10 times. I spoke to her. Can I come back? I've made a lot of mistakes. But it's only that maybe my side was not being taken because of the platform that Baba gave me. I'm telling you this. You can ask Iva Gangata to tomorrow. Baba, can I come back? I'm doing things that I feel that I'm not supposed. We have been given a father, Joe Guti. To be honest with him, he is our generational father. But what is happening? Last week, Mama, I texted on your WhatsApp. They got texted my Gangata. They could child evangelism. My messages. They got, is this right? I want to know that did I text. No, my Gangata. They could child evangelism. Yes, we texted on your phone. I can give you the number that I texted, and I texted Tsongora, South Africa. I didn't know, but I can send you the number. I can text you the number that I texted. Nikat gentlemen, a platform. Don't we have another way to protect? Elder Mukadzi wa elder complained to me in UK. My husband, I don't know with your ex-wife.
And I confronted the elder. Zvikanzi mama Nyasha kuti vanondiziva. Ndikati, are you sure? Zvikanzi, yes, I'm an umbrella. Wevana vadiki. Yes. Zvikanzi mama Nyasha kuti vanozviziva. Ndikati, kana muchizviziva, kana ndikatomukumbira ruregerero. Ndikati, elder, ndakutukai, ndinokumbira ruregerero. Kana mati mama Nyasha vatendera kuti zvakadai zviitike, ndiregererei. Zvibvumira ndinoda kubvunza kana vari kuti mamanyasha vanoziya kuti vari kutaura kuti ndinoziva kuti ane hafe nemukadzi wako neex-wife yako, vari kutaura kuti ndinomuziva. What does he really mean? Vakati munozviziva kuti ane machallenges nemarriage yake, murudanana with my ex-wife, number one. Number two, mamutendera kuti ndiye umbrella. Uyezve mabva mamutendera kuti mudzimai ex-wife yangu mumutengere mushini wemafreezit. Wanawo mumba make izvozvi. Ningireni izvi inini handina assembly, handina province, handina connection ne-UK. Connection yangu ne-UK is when I'm invited for deeper life conferences and I come, we do the preaching, we leave. I have no connection with anyone and anything. Zvokuti kuti ndini ndinosarudza kuti uyu ndiye umbrella wendisingazivi, and even ari kwendisingapindiri, kwendiri mutendi inini kubraeside. Asi kubraeside kwacho ikoko handindozivi everyone kuti who is doing what. Kubraeside chaiko kwendiri mutendi wacho, kwendinotoenda only when I'm around. Saka how can I then know zveku-UK? Ndikutonosonwa izvezvi. I can send a picture with the way that I'm bleeding. Ndikutonosonwa izvezvi. And I'll tell you this, Mama, you will never see this on social platform. Thank you. And wasunga here usati wapedza wasunga here pauri kubleeda pacho une handkerchief or something chekusunga kuti bleeding isapfuurire mberi. no, I'm with my sister. I'll give you the phone. Mungo mutai. Mama, these are my last words. And ndakabata pono. Pakazati ndabata WhatsApp. The same lawyers vainyudza nyadzeka. Wandisingaziva mwanesa maprofile picture wavo masingaisi. Ndazvinzwa, Mama. I'm sorry I overreacted. What I'm talking about, people can say unotozviziva kuti even maoverseer chaiwo they could lie kuti baba vati tozodiscover with time kuti baba hawatozvizivi kuti ndo chinhu chachiripo. People are lying. Kana pasocial media zviri kubuda some nonzi smearing campaigns ari kuita lying about a person zvaasina kuita, zvaasina kutaura, anonzi akataura, zvaasina kubata anonzi akabata. Yeah, ndazvinzwa, Mama. I'll look at your pictures. Your reactions, it's normal, especially when your children are being tampered around with. It's not in any way from Norway.